maswera sei? Aiwa, indanjito kasi muri kugadzirira kubuda naye. Okay, muri kuenda ku ward night. Oh, okay, ward night out. Okay, saka muri kuenda nani? Muri kuenda na babati. Uvanwe pa ward chete. Yasone ku UK. Kukwenda. Oh, muri kuenda nani? Who is that? Hello. We are kumashure ndiani. Hello. Ananzani winter rose. Okay, munoshanda mese naika. Okay, saka murikuenda mese. Alright, zvakanaka nodi ndachita kuti mungotaura nemwana but tofona mangwana. Winter. Okay, have a good night. Enjoy. Okay, aiwa muzondifona mangwana. Zvakanaka. Okay. Alright, bye. Mwanangu ndakutumira message yekuti mufone as soon as possible nekuti ndanda kunzwisisa shamwari yenyu yanonzi winter rose anobva kupi? Jamaica. Okay. No, we want to maintain stability because mwana wako regai kuzvisa pamiedzo. Do you get what I'm saying? Anogara chiya kumba kwenyu babati varipo. Chimbomira izvozvo neka. Yes, ngavagare kumawadi. Nekuti mwanangu paakatendeuka paya ndakangona musana weso ungori panzi musana wese.